pane imbwa. Papi manje. Ini tena jana nalo noshanda pane za simi. Oh eh eh. Ah. Ukare sei manje. Ndakamanya baba. Eh. Inda singaziyo kuti baba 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 abana vanhu. Eh. Saka imbwa dzanza kasulungura. Nef. Kanda shara. Hausala. Apera ese. Esa kona. Iwe. Mawana atozvona mangwana. All right, ndirimuma. All right, tiri bo. Mana kapinda busy chamari. Kumhanya kuti ndakatakura matools. Yeah. Ne. Franco. Afrika mwana kadona pasha. Mwana dona kupi pano mwana ipa. Uko Afrika mwana kadona. Inzwa zvandokutaurira mani nyayo. Aiwe. Take take neni so. Zvaka iwe. Pane nyaya kaenda kutsva newe. Newe kuti. Pane kadiri kanda kutundurwerera cha. Careful. Masiling. Ah kuma ai ha masiling. Kumazana kubata kama mfundisi. Mfundisi. Ukuchapeka kwangu ka. Kuchechi kwako. Mfundisi kuchechi kwako. Mungu akuzwana. Ari kutaura. Ah Franco akuzwana. Kutaura saka chada kuti undiriro kadiri kako sha. Mfundisi chewo. Newe, neni cha. Ah, unotiziva wani unjava. Eh? Sai ndopinda papi manje. Ndopinda papi. Ndoti pane kadiri kanda kuti ndirwere manje. Zvada kuti ndiitire manje yo. Ndichekuti chi, iwonda kuti unonedzera chi, unotende kuchechi kwangu. Handiti. Tikaenda kuchechi kwangu ka. Saka ini chani kida ndoti kuti une mfundisi, kuti mfundisi. Mamvumende akamira sei. Uchindibata. Handiti. Pozi nechinda chi. Ndini kwani? Kwao. Eka. Ah, uyo na. Sai koiwo mamfundisi vakasenda kuchechi vanonzwa kuti. Aiwa, anokuchinda zvibo. Ndakazvibo. Frango. Ndakutaurira unezi. Frango my man. Unezi. Frango, Frango. But andipakete pachechi pakwana, nyatsopaziva. Aiwa ndei. Chakuratidzwa ndepapi? Tobaya izvezvi. Eh, tinobaya. Amira ndudzi kamadhamu. Aiwa ndei. Tobaya. Eh, tobaya. Frango my man. Mukoma Jota. Okay, vekupa brother Jota. Mukati momo. Okay, mukati. Aiwa, tinofara mashuka kumba ya mwana. Andizi. Sara, sunukukai chazvo kumba ya mwana. Aiwa, ndinotenda. Aiwa, ndinotenda. Aiwa, ndinouya, ndinouya. Andijika. Ya, ndaitwa zvakanaka. Aiwa, sunukai kumba ya mwana. Aiwa, ndinouya. Ii, neshokora marova irirana Judas. Rekutengesana tengesana. Sure. Rekutengesa Judas ndiye akatengesa. Haana kuzotengeswa hake. Ya, mashoko muchanzwa mazhinji mukaramba muchekumba ya mwari. Andizi. Ai, rambai muchishinga. Aiwa, ndinouya mumamwari. Sure here, baba. Ndinouya chose. Aiwa, kudzwai. Mufambe munyaya. Ngakudzwe chiwo. Maita basa. Shapo, baba. Munwashi. Ah. Mukoma Jodza zviya. Munofara here? Tofara makadi munhuwashi. Hatiripo. Eh, mamurimo mukereko ndakona ye. Ndandirimo. Aiwa maita zvakanaka mashuka munhuwashi. Patirandira sara nhasi rero zvekuna zvakabvarurwa izvi. Ah, ndi zvakazarurwa. Mukoma Jodza zvakazarurwa. Nakuperera ka. Aiwa, Bible munorwana. Rimunzira munhuwashi. Nowani chero Bible rimunzira. Tachiona muri kumhanya mhanya. Ya, mai ndine meeting ndina yokumba kona 2 o'clock. Alright. Ndine kwadzandisi ya, ndinona nimirira kumba uko. Asaka mhanya. Vandu kumhanyira. Aiwa, tinoonana. Zvote. Tinoonana kana kunyange pa phone mangasununga kundifonera. Alright. Eh. Mangasununga kundifonera munhu wacho. Maskera sei? Ah, mwanangu. Ndaskera. Mwakasimba here? Ndaskera. Mukoma Jodza. Mwana wangu kwa mama kawana here? Aiwa, ndakarora, ndakarora. Oh. Madam yangu ndoenda zvisingaiti. Shuwa here mukoma Jodza? Aiwa, munhu akanaka kwazvo. Aiwa, pakanaka Jodza. Andidi. Pakanaka Jodza. Ndatenda zvangu. Vakasina kunyanya kuipa ho but haa ndakawana. Aiwa, kwatsvene. Eh. Aiwa, kana mawana zvakanaka mukoma Jodza. Alright. Zvese yes, ndoti. Eh, ndina chikumbiro ka lift kusvika pa junction apa. Oh, aiwa pinda kuchimbidzi. Komukoma Jodza munhu imwe ukapinda akatongo munosara mesa. Aiwa, stajaira kanti tongodai dai. Shuwa here ndiwatikona nako kaiko. Aiwa, musa zvinete mufundisi. Shuwa here mukoma Jodza. Tongodai dai. Okaiwa apa tsvene. Handiti ka. Wanirwa inyasha. Aiwa, ndatenda. Wanirwa inyasha munhu wacho. All right baba. Tinofara. Franco. Buda. Buda iko ko buda iko.
mfundi zangu vapa church izvezvi vapo vapa church buda iyo ndirikuudza kune meeting yavari kuita mhanya vanhu veku church koko vari kuya kumba kwavo mhanya vanga vaita kuti hanzi vanhu vapo ngavato vekumba izvezvi uchajamba nepama window meno zvako nao pedza airtime yangu buda iyo uchindipa mari yangu torumbidza zita renyu totenda kunaka kwenyu chesto rumbidza zvakatsuka seropa sei Mwari vanoregerera haleluya amen kunyange wakatadza zvakakura sei kuna Jehovha vanokanganwira haleluya amen Mwari hana kufanana nesu Jehovha haleluya amen Mwari vanokanganwira kunyange wakatadza zvakadzika sei unoregererwa nemuponesi wedu haleluya amen ukana uno kwauri nguva ino kuti gamuchira Ishe Jesu Kristu ave muponesi wako amen Jesu Kristu ari kutova nezvake uyu mugamuchire zuva ranhasi haleluya amen gamuchira mwana wako mwana wamwari nguva ichiripo haleluya amen Jesu akutaura nezvake uyu ngati mugamuchirei haleluya mukati medu kana pane anzwa kuti Jesu ataura nezvake uyu ndirikumuda ave shewo mupolisi mukati mupenyu hwangu mukana ndiwo hana yangu simuka ugamuchire Ishe Jesu Kristu simuka ugamuchire Ishe Jesu Kristu gamuchira Kristu usatarise nebha yako usatarise sisi vako usatarise kunyange baba vako gamuchira Ishe Jesu Kristu ave muponesi wako hama uya kuna Kristu uya kuna Kristu uya kuna Kristu gamuchira Ishe Jesu Kristu haleluya gamuchira Ishe Jesu Kristu usanyara usatarise ari padivi pako gamuchira Ishe Jesu Kristu ave Ishe nomuponesi waupenyu hwako haleluya gamuchira Ishe Jesu Kristu hama yangu gamuchira Ishe Jesu Kristu Jehovha uyu wakanaka hama dzangu amen Jehovha anotida uyu hama dzangu amen mukana ndiwo u chona mfundisi ndakumisa kudai pane nyaya boys and girls kwakutoenderewo Ma mpedza kurongedza instruments zvese. Aiwa tapedza instruments zvese tarongedza. Aiwa pakanaka. Aiwa. Pakanaka iwana. Fambe munyasha. Aiwa. All right. Yeah, mfundisi. Muchiona kutanga kwandakaita kuya kuchurch. Ndakatanga kuya ndiri on a mission mumwana. Ndine shamwari yangu inonzi Frank yakandipa basa. But kunzwa maridzo dzenyu dzamaishumira baba dzakandichinja upenyu hwangu zvino ndati beta ndipupure nyaya iri kuitika baba shamwari yangu inonzi Frank inodanana inodanana nemudzimai wenyu namai mufundisi saka aipota achindipa mari every Sunday andinouya kuti ndikutarisa kuti pamunenge makuenda kumba ndimfonere ndomudza kuti makuya kumba uye mudzimai wenyu kusauya kwese kuchurch achiti ari kurwara ndezvekunyepa anenge aine shamwari yangu Frank baba ndinokumbira uriregerero ndatendeuka ndinoda kubhabhatidzwa ndoda kugamuchira Jesu baba mukoma Jesu mati shamwari yenyu yanonzani Ndi Franco baba. Ndiye aikutumai kuya kuno kukereke iye woenda kumba kumudzimai wangu. Ndizvo chaizvo baba. Mukoma Judza ini mudzimai wangu akashaika makore mashanu apfura. Mai mufundisi vakatisiya. Bongo kuneni nevana. Hakuna mudzimai. Mukoma Judza. Ndimbokubvunza mukoma Judza. Baba. Uyu wamuti shamari yenyu uyu. Ane mudzimai.
imimi wenyu mudzimai ano anonamata kana kuti pamunoya kuno munenge mamusiya kuno. Mukoma Jodzi tichiri kutaura ka mukoma Jodzi ndokuona mufundisi. My love, I have prepared your favorite food. Fresh chips and chicken and some green salads.
hakusisina kana rugare hakuna kana mufaro haasi kurara kana mbari kurara mudining pasofa haasi kana kudya kutaura hapana usadaro unozoti mi mugere zvakanaka kunoko hatisi tombotaudzana aiwa kugeza ari kugeza ake pamba handida kudzwa kuti haasi kana kutombobata kana chikafu changu arimbogeza ozvitorera hembe dzake atombondikumbira kuti ndipowo hembe dzekupfeka haana chaari kubata changu ndati ahana chaari kubata kana mhoro nene hapana kana good morning baby anosita hapana ndinotombomutanga hadaire hadairo zvakaoma hakuoma chaiko shoko randashumirirwa namwari iri kunditaura kuti titaure nyaya yekuregerera haleluya tiri kunzwa kuti titaure nezvekuregererana haleluya sharwana kuna Matthew 6:14 tivhure magwaro edu kuna Matthew 6:14 inoti kudai izvi for if you forgive men their trespasses your heavenly father will also forgive you 15 if you forgive not men their trespasses neither will you your father forgive your trespasses hallelujah amen hallelujah amen tiri panyaya yekukanganirwa nekuregerera zvivi amen amen kunyange wakatadzirwa zvakakura sei shoko rinotiregerera amen amen hapana chikero chinoweya kuti izvanyanyisa izvi hazviregerere kana kuti zvoda kubhadharwa moyo wako ngaukwanise kuregerera haleluya haleluya kutaura kuno mumwe haataudzani nemuvakidzani wake amen mumwe haataudzani nekwavakaberekwa mwana wamai vake vane makore havataudzani haleluya zuva ranhasi tinoti zvese izvizvo ngazvipere tive nekuregererana haleluya haleluya let's just humble ourselves togona kuregerera amen tibvise kuzvikudza haleluya amen.